Wakanzwa here nyaya yamenya masoko iri kuitika muno muward 5 zviri kutenderera? Yakaiwa kuchibhorani nezuro. Eh? Hanzi yeda kuita kansela. Hee ndokupai fertilizer, ndokupai mbe Akwani kuchihure icho. Chamama. Gore rino kuda kuita nezvimwe. Akwaniko chihure icho. Mwana. Eh? Iye uyo angamira pamberi pevarume pamberi peward ye uyo achitene Kupiko chihure chekuda kutora varume vanhu izvo. Aiwa ihure kare. Ah, Esana menya masoko. Ah, muri sei? Ndiri right nawo kamakuru. Zvashamisira zvangu zvekuda kuita kansela. Ndakakugadza ndege here ukansela kana sabhuku hamuna kunzwa here vachitaura takaungana kuti ndite kansela. Ende president vakataura kuti kana uri mukadzi kana uri munhurume uchigona kumiririra chete kutungamirira vanhu unoita MP unoita kansela. Ndeupi MP wamakanzwa kuti atora mukadzi womunhu? Kana kuti MP wechikadzi akanzi atora murume womunhu? Ina isi mhosva yangu amenya masoka. Ivava vari kubva nechechi kwavo ndovatoti zvanetsa kuchechi kunzi muda kuita MP. Zvakangonaka wani munhu waMwari kuti kurudziro isusu madzimai. Eh? Aiwa zvakangonaka Amai president sikana. akati chii? Ah, Ini ndatongoa iri mudare. Saka zvangu zvashamisira. Zvamunofamba nemagonyeti ndakambozvitaura here makamunzwa ndichizvishambadza here? Ko pandichazoita MP muchinditaura paukansela. Ko pandichazoita MP? Ndichitoya vachinzwa meme soka vada kuita MP. Sorry kwazvo kungoti makuhwa. Makuhwa enyu amunotaura munozogona kuvamirira here imi? Maita vatete pamakuhwa muri kudzidzira. Sazvipambi. Ya asi mame mwana muri wrong imi. Dhimai nemakuhwa enyu panapa tasemona zvazvakuita manje. Aiwa. Munoda kudaro imi. Ndadarika pana pachechi. Aiwa kameme mwadhima. Ndikatouka ndikatokuwa utoti kwa meme soka vada kuita kansela kudini. Jairira imi. Imi makuda kundijairira imi. Kuzivikana nyaya yose kana. Ndakabva kukona.